Wasisoni naro wasisani sese zarmona Isha nino kumbira kuona Ewagwen Zewe zangu watitwe Atishokore Kokuza nyarira kudara nzi Every day lunch guys Hai nina lunch session mukutona chikutochi kudai unless man tudotengera chikeni Amma yandizi kulesa zvangu Kwa perfume ya apply inonzi No, it's not applying but it's wearing Inka Sati ngakubatsirene Tipe imari siti Yes Konja matibhadhera wandi Yeah, the chances Kumishandeko Kumondoro Okay Saka Tipe yo mafinger prints Yes. Koza ari mapedza kunyandira hembe naisisi. Asingapedza washeni. Kweko kunoza kwacho. Chii chinemeni? Ndo mafingerprints achanda piwa pageti. Hey! Munogara kugeto kana kuti munogara kusababu? Welcome chitunguza maini. Aya mapegs ekuyanika. Isi kuda mafingerprints anoita kuti mwane chitungu. Mazvinzwa? Anyways, mokwanisa kundisainiro apa. Kurwangu binga itakabika ishu kana kurwadza. Taurise meni nasungu. Kuti kurwangu binga. Rokuru muri kutogona kunyora ere kana kuti amugone kunyora? Ndikunyora. Yes. Makaita uko. Kuchena kwa makaita sisi nehandbag yami nayo. Moti amugone kunyora. Ndosaka zvinzi kukura kwemhovha handisi kukura kwemambai. Saka munhu ungatoya uchisileya uchitozvida futi pabasa pedu haugone kunyora kwacho. Ha? Dzireseka pane mukomana wandafana namba dzangu. Kopama muchiti wearing, applying perfume muchiti correct. Izvo tachitofunga kuti munoziva zvamuri kuita. Endai kuchikora mudzidza apa. Kana nekuuya kwamujiti kwacho hamugone kunyora signature. Saka munoti kubatsiri. Iko kutozorokwa zvakanaka. Basi fair. Next. Right. Oi mapex enyaya. Next ngawe. Ishe ndinokumbira kuona Iye shuma otishandaiwe usaguma Usazorasika nekuti wona pfuma Ramba uchishanda kuchanda Rimwe zuva iwe utapinda HKT post otovhura zvimakambani Seka pachide